Mambo aripo pamsiwo, iye wafapa mchinjiko, asiano uya zino, kutora wakewo. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, unde aripamsiwo. Jiwone soze kuguya, zino zirikuitika, toona nekukasika. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, une aripamsiwo. Kwaziwa vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift RWODZI vekuNorth Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church pamwe chete navaCUSTON BETERA, Assistant Publishing Director kuEast Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio nhasi tina mukoma Trison Vava vari kutiisira into sign language. Kwazai vateereri, muranda wacho. Tokuchingamidzai vateereri. Tinoda kutenda hurukuro yedu yatiinayo nhasi. Tine musoro wenyaya unoti kurwira kwamwari. Sezvo tiri kudzidza bhuku raDhaniel, takanzwa kuti bhuku raDhaniel ibhuku rizere nehondo. Kutaura pamusoro pehondo dzakasiyana siyana dziri kurwiwa mukati menyika. Muhondo dzese idzodzo Mwari anorwira vana vake. Saka tiri kudzidza pamusoro pekurwira kwamwari. Regai tiverengerwe Daniel chapter 1 from verse 1 kuenda pa7. Daniel chapter 1 verse 1 to 7. Negore rechitatu rokubata ushe kwaJoakimu mambo waJudha, Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi wakasvika Jerusarema akarikomba. Ishe akaisa Joakimu mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari. Kuimba yaMwari wake akaisa nhumbi muimba yokuchengeta pfuma yaMwari wake. Mambo akaudza Ashpenazi mutariri wavaranda vake kuti vauye nevamwe vana vavaIsraeri verudzi rwamambo nerwevachinda, majaya akanga asina mhosva asi akanga akanaka pameso, akachenjera panjere dzose, akangwara pakuziva nekunzwisa uchenjeri hwose, akanga akakwana kumira mumba mamambo, uye kuti avadzidzise magwaro nerurimi rwavaKedhia. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe mugove wezvekudya zvamambo zuva rimwe nerimwe, newewaini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore 3, kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Zvino pakati pavo pakanga pana Dhanieri naHananiya naMishaeri naAzaria, vari vana vavaJudha. Muchinda wavaranda akatumidza mazita. Dhanieri akamutumidza zita rinonzi Belteshazzar, naHananiya rinonzi Shadhreki, naMishaeri rinonzi Misheki, naAzaria rinonzi Abednego. Panapa tiri kuona Jerusalema yakamiririra kunamatwa kwamwari wechokwadi. Yes. Iri kukundwa neBhabhironi. Kusinganamatwe Mwari. Kunonamatwa zvifananidzo. Yes. Vamwe vana vaMwari vakatendeka, vana Daniel, votorwa senhapwa kuendwa navo kuBhabhironi. Yes. Now, munoona kuti muupenyu sezvatiri kuona panyaya iyi, Mwari pane paanomboita kunge akurirwa. Okay. Because mucharangarira muhurukuro yedu imwe yakapfuura patainzwa kuti madzimambo vaiti kana vachienda kuhondo, ivo mufungwa dzavo vaiti tinoenda kuhondo navamwari vedu. Right. Vachinotibatsira kurwira. Yes. Saka pahondo iyi yakaitika paBhabhironi ichirwisa Jerusarema, zvinoita sokuti Jehovha Mwari akasika denga nenyika akakurirwa. Alright. Ende zvinomboitika mukati mekurarama kuti Mwari anomboita kunge akundwa. But mazuva ano Mwari haasitoita kunge ari kukundwa pese.
Ameno pamwe munazo mudzidzo chedu. Amerese zvinenge zviri kuita sekunge Mwari ari kugara akangokundwa chete. Ameno vatere. Rekatifambe nehurukuro yedu. Tinzwe chimiro chaMwari anomboita kunge akundwa uyu. Genesis 20 verse ya 2 na 3 nevhesi ya 10 na kusvika pa 12. Genesis chapter 20 verse 2 na 3. Abraham akati pamusoro paSara mukadzi wake, iye hanzvadzi yangu. Abhimeleki mambo weGerara akatuma vanhu kunotora Sara. Asi Mwari wakauya kuna Abhimeleki usiku pakurota akati kwaari, tarira uchafa nokuda kwomukadzi wawatora, nekuti mukadzi uyu une murume. Verse 10. Abhimeleki akati kuna Abrahamu, wanga uchiti kudiko zvawaita chinhu ichi? Abrahamu akati, nokuti ndakati zvirokwazvo havatye Mwari panzvimbo ino, zvimwe vachandiuraya pamusoro pomukadzi wangu, uye zvirokwazvo iye hanzvadzi yangu, mukunda wababa wangu, asi haazi mwana wamai vangu, akazowanikwa neni. Right, panapa Abrahamu asvika kune imwe nzvimbo, akaona kuti vanhu vari panapa havatye Mwari sezvandiita, vanogona kundiurayira mukadzi wangu. Saka ndobva ati kuna mambo, iye hanzvadzi yangu. Zveshuwawo paukama hwavo yanga iri hazvanzi zvenguva iyoyo, yaitove hazvanzi chaiyo, asi asiri mumba mamai vake. Ende munguva idzodzo vanhu vairorana vepadhuze dhuze. Saka mambo atora mukadzi uyu innocently, haasi kuziva kuti ndanyeberwa. Mwari vakarwira Abrahamu nekuti zano ravo raipfuura nemumba nemuupenyu hwaAbhurahamu. Mwari ndobva ashanyira mambo usiku, kwakunomuzunza kuti amuke, kwakumutaura kuti mukadzi wawatora uyu ukangomita mukadzi wake bedzi watofa iwe ndokuuraya. Ndokupindira kwakaita Mwari. Right. Kuna Genesis zvakare 31 pavhesi ya 24 na 29 tinosangana naMwari achipindira zvakare muupenyu hwomwe muranda wake. Genesis chapter 31 verse 24. Mwari akauya kuna Rabhani muAremia pakurota usiku akati kwaari, chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho chinhu chakanaka kana chakaipa. Verse 29. Ndine simba paruoko rwangu rwokukuitira zvakaipa, asi Mwari wababa wako akataura neni usiku hwazuro akati, chenjera kuti urege kutaura kuna Jakobho kana chakanaka kana chakaipa. Right. Jakobho musi waatiza kumusha kwaRabhani, akuenda nemhuri yake achidzokera kumusha kwake. Labhani akazozvinzwa kuti Jakobho atiza. Ndo paanodedza timu yake votanga kuteera kuti vanoparadza Jacob. Saka vakamuteera for 7 days. Pavakarara vachiti mafume mangwana vaibva vasvika pana Jacob, Mwari akabva auya kuna Rabhani. Akati usambobate Jacob, usambate kana kutotaura naye zvine hasha. Endozvona vakamuvhundudzira zvekuti kwakadzina kuedza Rabhani achizvirangarira. Saka Rabhani anozoti kuna Jacob, unoziva here kuti ndine simba rekukuita kanyama. Une lucky iwe, Mwari wako andishanyira usiku ndiye ati ndisambodhira newe zvandaida kuita. Saka panapa tinoona Mwari apindira futi. Endozvona uri kuona kapindiriro kaMwari akakaka kanoenderana nepromisi yakapuwa kuvaIsraeri naMwari pana Exodus 23 pavhesi ya 22 na 27. Exodus 23 vhesi ya 22. Asi kana ukateerera inzwi rake kwazvo, ukaita izvozvo zvose zvandinotaura, ndichava muvengi wevavengi vako nemudzivisi wevadzivisi vako. Verse 27. Ndichatuma kutyisa kwangu pamberi pako nekukanganisa ndudzi dzose dzauchasvika kwadziri. Ndichafuratidza vavengi vako vose. Mwari anoti iye, kana wakatendeka kwandiri, asi zvinoita kuti munhu anoda Mwari, anotya Mwari, aitewo vanomuvenga. Saka hanzi zvandichaita manje, ndichaisa mumwoyo mevavengi vavo kukutya. Zvekuti kana vanongopedzisira mungokuvenga bedzi, asi kuti vakuitire chimwe chinhu vanenge vachitya. Ndinoisa kutya ikoko. Chechipiri, ndinoisa confusion pakati pavo. Kana paine zvavakurongera, ndinongoita kuti matare avo agumeri confusion, hakuna kwazvinoenda. Saka ndo hwaiva urongwa hwaMwari. Saka uri kuona kuna Abhimereki Mwari anopindira achirwira Abhurahama. Saka Mwari anogona kunopinda muimba yemuvengi wako otoisa kuvhunduka maari. Kana ada kuti akurongere chakashata, ungonzwa kutya.
kwagwadza kana vaigara kadare kavo Mwari okonzera confusion zvekuti hapana chavanomisa chavanosvika kuita ndo urongwa hwaMwari chinzwa kuna Deuteronomy titaura pamusoro pekurwira kwaMwari Deuteronomy 7 pavesi 22 Deuteronomy 7 verse 22 Jehovha Mwari wako uchadzinga ndudzi idzo pamberi pako rumwe haufanire kuparadza vose kamwe kuti zvikara zvesango zvirege kukuwandira. Uri kuona Mwari ndiye akatora vaIsraeri kuenda navo kuKenani. Right. Ari kuti kana masvika muKenani ka ndichakukundisai ndudzi dzemuKenani. Alright. But ari kuti kakundisiro kandichaita ndichaita kuti zviite mbichana padiki. Because ndikangoita kuti Mwari aigona kungoti zuva rimwe chete ka ndudzi dzese dziyadzopera. Dzobva dzatotiza vanotiza kana kuuraya Mwari aigona kuzviita izvozvo. But Mwari ari kuti zvikaitika izvozvo nenguva pfupika vanotiza voparara. Asi munozomera masango manje imi muri vashoma muri 2 million and or less hamugone kubva maoccupy Kenani yese. Saka munokura zvikara zvemusango zvinotozokunetsai kudhirana zvokudarika vaKenani. Saka Mwari apa ndiye aitoitisa kadhile yake. But pamataura ka mune murutopindura mimwe mubvunzo muri kuedza here kureva kuti pane zvimwe zvinhu zvatinokumbira kuna Mwari but zvoita kunge zviri kupindurwa mbijana Mwari achitoziva dambudziko rinogona kuvapo kumberi kuri kwekuti atipindura kawanda. Saka hatimotora muenzaniso kukuya zviri kuya mupfungwa mavo. Pane chirikadzi yepaZarephathi iyai yakachengeta Eria mazuva edrought. Tumafuta unganidza utsotso. Hanzi hupfu ushoma hwaive mudendeka hwaiti kana abika hwosara huchisinira tumafuta twosinira futi kusvika makore enzara apfuura. Andiri kuona tomboti Mwari aive nesimba rekungoti hubvu uya hututume zvekuita matani nematani zvekutozoda kuita mastorage akakura. Twese twaisinina dai takaedha twaigona kuzadza matani. Handiti wazviona zvinochifunga kuti daiwo Mwari akatutumisa zvinhu zviya zvakazadza matani nematani chirikadzi yaida kutozotsvaga vesecurity yaibirwa kuti vauye kuzochengeta papa utoda masoja nezvombo kuzochengeta. Handiti wazviona saka Mwari dzimwe nguva kana achiuya kuupenyu hwedu anouya hake mbichana sekunge asiri kuda asi iye achida achiona kuti zvinogona kuzokunetsa kuzvimaneja. Mapanzwe rapo vateereri Mwari wemubhaibheri watiri kudzidza uyu kuti hapana chinomutadzisa kunovhundutsa vavengi vako hakuna chinomutadzisa kurwira kutumira kutyisa kwake kuvanhu nevavengi vako but ndiye Mwari mumwe chete ari kubuda pachena kuti anogona kukukomborera pashoma nepashoma kana kupindura minamato yako pashoma nepashoma zvisingarevi kuti hauna kutenda but iye Mwari achiona rimwe dambudziko riri pamberi. Saka pfungwa iyi ibatei vateereri nekuti pane patinoshushika kuti dai Mwari angonditi kahwani ndasvika pakati. Iri kupesana naMwari wemubhaibheri. Mwari wemubhaibheri anotarisa mamwe mafactors sendima yapiwa iya shuwa dai ndudzi dzese dzaive muKenani dzakaparara musi 1 shumba dzakazara kweyo vari vashoma zvaizoita sei. Saka ngatibvumei kubata kwaMwari muupenyu hwedu titende muzano raanenge achitiratidza panguva yega yatiri kufamba yeupenyu. Ande kuna Joshua chapter 7 Mwari achirwira zvakadaro 7 verse 5 na 6 nevhesi 10 kuenda pa12 varume veAi vakauraya varume vanenge 36 vavo vakavateerera kubva pamberi pesuo kusvikira Shabharimu vachivauraya pakuburukira kwavo. Ipapo mwoyo yevanhu yakanyauka ikaita semvura. Vhesi 10 Ipapo Jehovha akati kuna Joshua simuka wawireiko kudai pachiso chako. Vhesi 11 vaIsraeri vatadza vadarika sungano yangu yandakavarayira vatora chinhu chakayereswa vabawo nokunyengera nokuchiviga pakati penhumbi dzavo. Naizvozvo vana vaIsraeri havangagone kukunda vavengi vavo vanofuratira vavengi vavo nekuti vava vanhu vakatukwa. Handichazove nemi kana musingaparadze chinhu chakayereswa pakati penyu. Urikuona vaIsraeri pavakanoparadza Jeriko yes. Mwari akati musambonhonga kana tsono yemuJeriko
paradzai zvese siya ikoko but pakaita mumwe murume ainzi Akana akachiva akatora zvinhu mujeriko saka pavakazoenda paguta reAi manje vachinorwisana kadiki diki kasingatomboverengwe ipapo vaIsraeri vakarohwa vakamanya pakatofa vamwe Joshua aumburuka zora madota apfeka masaga Mwari anoti sumuka chasaka mukundwe neAi kaguta kadiki misikanzwa yamakaita imweyo pane munhu akaba pakati penyu saka kumwe kukundikana Joshua ndiye aitungamira vanhu vaMwari ndiye aitungamira vaIsraeri saka kumwe kukundikana kunoita vana vaMwari kunokonzereswa nekusatendeka pakati pavo ndokunoita kuti Mwari azomira zvake muchienda muBethel munokundwa ikoko kwamava muchifanira kukurira anditi wapabata in other words you are saying mamwe madefeats atinoona muupenyu hwedu we cannot attribute them to God. Hakusi kukundikana kwaMwari. Hazvisi zvekuti titi Mwari haana simba rekugadzirisa. Asi kuti isu. Alright. Inzwa pana madzimambo echipiri 23 verse 35 na 37. Verse 35. Joakim akapa Farao sivheri nendarama, asi wakateresa nyika kuti agone kuripa mari sezvakarayirwa naFarao. Akaripisa vanhu venyika sivheri nendarama mumwe nemumwe sezvaakamutarira kuti aipe Farao. Akaita zvakaipa pamberi paJehovha sezvakaita madzibaba ake pazvose. Andirikuona ndiJehoakimu uyo uya aitonga paJerusarema gore rauya Nebhukadhineza. Yes. Ari kunzi akaita zvakaipa. Ende aita zvakaipa akatokonzera vaJudha kutadzira Mwari. Chinzwa kuna madzimambo manje echipiri 24. 2 Kings chapter 24 verse 1 na 2. Right. Zvino pamazuva ake Nebhukadhinezari mambo weBhabhironi akasvika. Joakimu akaitwa muranda wake makore 3. Ipapo akamuramba akamukurira. Jehovha akatuma kwaari hondo dzevaKedhia nehondo dzevaSiria nehondo dzevaMoabhi nehondo dzevana vaAmoni kuzorwa naye. Akadzituma kuzoparadza Judha sezvakarehwa neshoko raJehovha raakataura nemuromo yevaranda vake vaprofita. Urikuona Jehoakimu uya atadzira Mwari ari kutonga paJerusarema. Okonzera vaJudha kusotesa Mwari vakutadzirawo Jehovha. Saka Mwari manje oregera Nebhukadhinezari kubva kuBhabhironi 1000 miles away. Omurega achisumuka ouya kuzorwisa Jehoakimu omukunda iye Mwari akamira zvake akati chiitaika nemisikanzwa iri pakati paIsraeri. Saka kumwe kukundikana kana paine madambudziko atiwira hative kuti ese madambudziko anokonzerwa nekutadza kwedu asi kana madambudziko atiwira yatimbocherechedza hapanawo here kusotesa kwandakaita Mwari mukurarama kwangu. But otherwise muri kuti kuna Mwari kwagara simba rirai, simba rizere ririko rakakwana. Saka matauriro amuri kuita munenge muda kutaura kuti kwatiri kune dambudziko rakawanda because tiri kuona anenge madefeat akawanda aMwari. Imimi henyu mazotibatsira mukati hakusi kwekuti Mwari adhifitwa but muupenyu hweduka vateereri pane zvinhu zvakawanda zvatiri kuona kunge Mwari ari kukundikana kutiitira but mabudiro ari kuita chidzidzo zviri kuita sekunge zvinonzi kwatiriwo kune zvakawanda zvinoda kugadziriswa. Vamwe togona kuva tiri kurarama nezvinhu zvakaereswa zvisingadiwe pakati pevatendi naMwari tichigara tiine zvinhu zvakadaro mudzimba medu. Izvozvo zvinoita kuti Mwari asatirwire. Vamwe kana matiro kedu chaiko tiri kushingaira asi hakasi kanorayirwa neBhaibheri. Saka Mwari anopedzisira akuita kunge akundikana kana kunge asina simba kutibatsira muupenyu. Mwari ngaatibatsire tinzwisise zviri Mwari mukati meupenyu hwedu. Tombodzwa kambatimbonzwa ikambotigudzoka toenda mberi. Toda kutenda. Hama tichazomuona mponesi wedu Jesu achidzika pasi kubva kuna Baba kudenga achiuya nengirozi dzose dzekudenga dzichimba haleluya neizwi guru wamanda icharira vakafa vose vachazomuka tichaenda kundosangana na Ishe wedu Jesu tose tichatorwa kuna Baba wekudenga wamanda icharira
Ndinomuchingamidzai vateereri, tiri kuenderera mberi neurukuru yedu kurwira kwaMwari mukati meupenyu hwedu. Regai tiende pamberi tinonzwa kuna Judges chapter 10. Now tapedzisira muchikamu chekutanga tichiona Jerusalema richikundwa neBhabhironi. Vachitorwa kuenda kuutapwa kuBhabhironi. Zvichiratidza pachena kuti Mwari anenge akundwa. Handini mapabata. But muchaona kuti pakutapwa kwakaita vaIsraeri vachienda kuJerusarema, pane zvinhu zviviri zvakabuda zvichirumbidza Mwari muchiitiko ichocho. Vachienda vari maslaves dziri nhapwa iko kukundwa kwakaitwa Jerusarema nekutorwa kwevana vaIsraeri dzichienda dziri nhapwa. Pane zvinhu 2 zvakabuda. Chekutanga chinobuda ndechekuti Mwari anoshandisa madambudziko nekurwadziwa kwedu kuti zvitibatsire kugadzirisa ukama hwedu naye. Ndo chinhu chekutanga. Regai tione Judges chapter 10 verse ya 6 kuenda kuna 16. Judges 10 verse 16 verse 6 kusvika pa 16. Vana vaIsraeri vakaita zvezvakaipa pamberi paJehovha. Vakashumira Bhaari navaAshtoreti navamwari vavaSiria navamwari veSidhoni namwari waMoabhi navamwari vavana vaAmori navamwari vavaFiristia. Vakarasha Jehovha vakasamushumira. Ipapo kutsamwa kwaJehovha kwakamukira vaIsraeri, akavatengesa mumaoko evaFiristia nomumaoko evaAmoni. Ivo vakanetsa nekumanikidza vana vaIsraeri gore iro. Vakamanikidza vana vaIsraeri vose vakenge vagere mhiri kwaJorodhani munyika yavaAmori yaive paGileadhi makore 17. Zvino vana vaAmoni vakayambuka Jorodhani vakarwa navaJudha nevaBhenjamini uye neveimba yaEfuremu, naizvozvo vaIsraeri vakamanikidzwa kwazvo. Zvino vaIsraeri vakachema kuna Jehovha vakati, takakutadzirai imi nekuti takarasha Mwari wedu tikashumira Bhaari. Jehovha akati kuvana vaIsraeri, handina kukuponesa here pavaIgipita navaAmoni navaAmoni navaFiristia navaSidhoni navaAmereki navaMoani vakakutambudza ivo. Imi mukachema kwandiri ndikakuponesai pamaoko avo. Kunyange zvakadaro makandirasha mukanoshumira vamwe vamwari, naizvozvo handina kukuponesaizve. Endai munochema henyu kuvamwari makazvisanangurira, ivo ngavakuponesei panguva yekutambudzika kwenyu. Vana vaIsraeri vakati kuna Jehovha, takatadza, tiitirei henyu sezvamunofunga, asi tinokumbira kuti mutirwirei henyu nhasi. Ipapo vakarasha vamwari vavatorwa vakanga vari pakati pavo, vakashumira Jehovha nemwoyo wake ukachema pamusoro pokutambudzika kwavaIsraeri. Unoona panapa vaIsraeri vatadzira Mwari. Mwari ndobva aregera dzimwe ndudzi dzichiuya dzichibva dzasvovarwisa nekuvatapa. Vave muhudzvinyiriri vachirwadziswa, ndopavakarangarira kuti takatadzira Mwari. Vabva vaita zvikanzi Mwari takakutadzirai, zvikanda Mwari ayo namatai kuna vamwari vacho vamuri kunamata ivavo vakurwirei kuti mbochovha ine vamwari ivavo. Vakati aiwa Mwari tapota takatadza, ndimi Mwari chete, hakuna umwe. Vadaro kunonzi Mwari akadzora mwoyo wake. Saka madambudziko aya nekukundwa kwavaIsraeri kwakabatsira kuti vadzoke muukama naMwari. In other words, muri kuti yaita unge defeat kuna Mwari yakapesera ya victory. It was actually victory in defeat. It was victory in defeat. Saka iyo tinoona futi muenzaniso kuna vaKoronike vechipiri 33. Pavhesi ya 9 kuenda pa 13. 2 Chronicles chapter 33 verse 9 to 13. Manase akatsausa vaJudha navakanga vagere Jerusarema. Vakaita zvakaipa kupfuura zvakaitwa nendudzi dzakaparadzwa naJehovha pamberi pevana vaIsraeri. Jehovha akataura naManase nevanhu vake, asi havana kuteerera. Saka Jehovha wakauyisa vakuru vehondo yamambo weAsiria kuzorwa navo. Ivo vakabata Manase nezvikohono, vakamusunga namaketani vakaenda naye Bhabhironi. Zvino akati ari pakutambudzika kwake, akachema kuna Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake. Akanyengetera kwaari akamuteerera,
akanzwa izwi rekukumbira kwake ndokumudzosera Jerusarema paushe hwake. Ipapo Manase wakaziva kuti Jehovha ndiye Mwari. Uri kuona Manase? Manase akaita musikanzwa pamberi paMwari. Hanza hakuna chitema chaive nezita chisina kuitwa naManase. Manase ndiyo kugadza ng'angero yanevaroi. Akaita zvese izvozvo Manase. Hakuna chitema chisina kuitwa naManase. Chingafungwa kana chingataurika pasi pezuva. Ende ndobva akonzera vaIsraeri kudaro. Mwari ndobva atendera vaSiria manje kuzomurwisa. Ndobva akurirwa. But vaSiria vaiganga ndobva vabora mhino dzake. Vakaisa ringi mumhino ndokusungirira cheni. Siya zvekuti munhu musoja akanga akabata aita kunge ari kudhonza ngavi kuenda naye. Saka paakadhonzwa ipapo achienda kuDhamascus akafamba achirwadziwa achichema akabata musoro akati Mwari waIsraeri ndinzwirei ngoni, Mwari ndiregererei. Hanzi unoziva kunaka kwaMwari. Vari kudenga vakamutarisa Mwari vakamunzwira tsitsi vachibva vamuregerera. Ndobva vamuputira nekusiririsa zvokuti angoti achisvika pamberi pamambo kuDhamascus ndobva asiririswa zvikanzi usazviite futi ndinokugadzirisa chidzokera ndobva anotanga muchaenderera mukuti here muupenyu pastor kunogona kudaro pakati pedu paine ari kunyatsona kuti apa ndiri kukakatwa necheni. Muri kuti here chiri kungodiwa pakuchema kuna Mwari. Exactly. Zvoga. Ngozi kuna mwana ari mumajeri pastor. Kwete aemidhurai. Muupenyu unonyatsona kuti hazvisi kuita minzwa iri kubaya musoro nemumakombo zvese. But dambudziko rinoita vanhu manje achiona kuti ndo situation yandiri unonzwa vachiti zvoda kufamba vanenge vachireveka. Kufamba kunovhunzaka kuti ndichabuda here apa, kunovhunza kun'anga, kunovhunza kumasvikiro nekuvavuki. Handiti vazowana kana kuti ndobuda sei. Nyaya haisi kuda kunovhunza. Ende vanoenda peturu inotsva vanhu vagodhiraivha motikari kana kukwira mabhazi kana kuenda sei kuenda kure kunotsvaga. Asi iye achinyatsoziva kuti ini ndine misikanzwa yandiri kuitei. Because pandaida kutaura ndikuti pamaturudza zvaManase ari kuita kunge asina kumbowana time yekufamba stereki paaitokakatwa ipapo ndofunga aitoita munamato. Mwari akatonzwa ipapo. Exactly. But muchiona kuti mukugara kweduka tine imwe pfungwa yekuti zvimwe zvinhu zvikaita kunge ndakakatwa necheni soka tine imwe pfungwa yekutoti paritomboda peturu kana tiketi chairo kuenda kuNigeria. Bona pfungwa ine yeti Mwari uyu pandangonzwa pamandiverengesa ipapo pauri ipapo rikutoita kunge zvinonzi Mwari anotonzwa unozosara wochienda kuchechi asi Mwari atokunzwa. Alright, but zviri kuita kunge defeat kuna upenyu hwaManase muri kuti actually it was a victory for the cause of God, because zvakamudzosera paukama naMwari, Israeri ikatozonamata Mwari. Alright. Saka muri kuti here imwe situation iri kusanganika nevanhu iri kurwadzai iri kuita kunge Mwari akundikana ari kuvavarira kuzowina ipapo. Mwari anowina haruzi zvakafanana netsoroka usade kuti nyaradza because hatinoti muronge mavhesika amurida kuti tibvume kuti zvimwe zvisiri kutiitira zvati kuita kunge tisi kupindurwa naMwari tibva tatoti ndofunga Mwari ari kuvavarira kuti titendoke ndozvamuutoreve inzwa kaiwo CUSTON. Pano wakambotamba tsoroka anotamba tsoroka ndipane kupira naye pano yaunoita ungoita mistake wobva unzi yorowa wonyepera kuti opusha imwe futi yorowa futi wozoona munhu akudya nhato achinobuda bobo. Saka Mwari anogara akabuda bobo. Hadyiwo ziya zvokuti akundwa tsoro zviazvona kuti hawa ndikuda tozoona mangwana. Mwari haadaro, anobuda bobo. Now chimwe chechipiri chinobuda mukuita sekunge kukundwa kwaMwari kuendeswa kwevhangeri nedzidziso dzaMwari wechokwadi. Because pakakundwa Jerusarema vakomana vachitorwa dziri nhapwa kuenda kuBhabhironi. Bhabhironi yanga iri 1000 miles kubva kuJerusarema. Zvakaita kuti vhangeri raMwari wechokwadi risvike iko kumamaira akawanda kudaro. Inzwa pana vaFiripi 1 vhesi ya12 kuenda pa18. Zvino ndinoda kuti muzive hama dzangu kuti izvo zvakandiwira zvakatofambisa ivhangeri. Nekudaro kuti kusungwa kwangu kwakazikanwa muimba yaShe yose nekuna vamwe vose kuti kuri muna Kristu. Nehama zhinji muna She dzakasimbiswa nekusungwa kwangu.
vonyanya kutsunga kuparidza shoko raMwari vasingatyi. Vamwe avo vanoparidza Kristu negodo negakava, vamwe nemwoyo wakanaka. Vamwe avo vanoita nerudo, vachiziva kuti ndakagadzwa kuti ndidavirire ivhangeri. Asi vamwe vanoparidza Kristu nenharo, vasingaite nemwoyo wakachena, vachiti vawedzere nhamo pakusungwa kwangu. Zvinei hazvo, hazvina hazvo, asi kuti Kristu unoparidzwa hake nenzira dzose, kana namanomano kana nezvokwadi. Ndinofara uye ndichafarisa hangu nazvo. Paul ari kuti in every way Christ is preached. Zvisinei nezvaitika anga avharirwa mujerikani. Saka ari kuti kuvharirwa kwangu kwataita kuti vari kuno vasungwa vanzwe vhangeri, vatonzwa vhangeri, ende uye ndawatawana mukana wokunoparidza pamberi pamambo. Munozva vhesi ikai ndaifunga kuti dai tatine mukana wokuti vanenge vari mumatirongo munzvimbo dzatinogara dai vachiita mawiresi, ndaanchida kuti vhesi vainzwe variko, kuti kune vamwe wokuti Mwari anototendera kuti usungwe uendepo, kuti utoponeswa. Isiri defeat kuzano raMwari, but iri victory kuti vamwe vasungwa vanzwe. Ende hanzi because Paul ndiyaive muvhangeri mukuru, hanzi paakavharirwa padimai, vakasara vari kunze vakawedzerwa simba vakasara vakutoti vakomana onai gepu rasiwa nemunhu waMwari, ngatipinde pabasa zveshuwa Mwari akakunda atifambe basa. Inzwa pana mabasa 8 uverenge kubva pavhesi 1 alright kusvika pavhesi ya5. Sauro wakanga achitenda kuurawa kwake. Zvino nenguva iyo kereke yepaJerusarema yakatambudzwa zvikuru, vakaparadzirwa vose kunyika yeJudhea neSamaria. Vakasara vaapostora bedzi. Varume vakarurama vakaviga Stefano vakamuchema zvikuru. Zvino Sauro akaparadza kereke, achipinda mudzimba dzose, achikakata varume nevakadzi nokuvaisa muturongo. Zvino avo vakaparadzirwa vakapoteredza nyika vachiparidza shoko. Uri kunzwa ndo pandiri kuda ipapo. Persecution yatanga muJerusarema. Vanhu vakatiza umwe nekoko. Vachitiza. Hanzi vatendi kwese kwavaienda vakaenda vachiparidza vhangeri. Handiti wapabataka. Saka ndo zviri kunzi in every way Christ is preached. Saka hatichinzwa imanje vakomana vaya vakaenda kuBhabhironi vaya senhapo. Kuna Daniel chapter 1 pavhesi ya17 kuinda pa20. Daniel 1 verse 17 to 20. Ndaida kutaura asi mirai ndiverenge. Zvino kana ari majaya aya mana, Mwari akavapa zivo nekungwara pamagwaro ose neuchenjeri hwose. Asi Daniel wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Zvino mazuva akati apera akanga atarwa namambo kuti vauyiswe nawo. Muchinda wavaranda akapinda nawo pamberi paNebhukadhinezari. Mambo akataurirana nawo pakati pazvose kukasawanikwa vakanga vakafanana naDhaniel naHananiah naMishayo naAzaria. Saka ivo vakamira pamberi pamambo. Pamashoko ose uchenjeri nekunzwisisa avaibvunzwa namambo, wakawana kuti ivo vaipfuura kagumi vachenjeri vose neng'anga dzose dzaive paushe hwake. Ungoida kutaura kuti chitokotaura panapa vana Daniel vaenda kuBhabhironi vakaswenda pacollege. Final exam yavo yaimakwa namambo. Saka mambo anonzi akuvaexamina zvakabuda pachena kuti kagonero kavo kaipeta ka10 kevakomana. Kureva kudai so toti zvinhu zviri kumakwa out of 10. Vana Daniel neshamwari dzake vaiwana 100 out of 10. Ndo kagonero kacho. Mirai zviri kumakwa out of 10. Aita number 1 kune veBhabhironi ngatiti aita 9 out of 10. Daniel anenge aita chii? Daniel aibuda aine 100 out of 10. Saka zvisikureva chitu zvazviri kungoreva ndezvekutika vagona zvekutika zvakabvunzwa mubvunzoka. Vana Daniel vanoratidza kuziva kudarika ticha wacho. Vapfuura examiner runopeta rugumi. Saka ndo zvakazoita kuti Nebhukadhinezari manje ati kagonera aka akazinyenjeredze kuberekwa nadzo ake. Zvine vamwari mukati. So in other words muri kuti in what appeared to be an apparent defeat kuna Daniel, kuna Mwari yaive victory. Pakuti Nebhukadhinezari akutokwanisa kuona kuti muwakomana mune chimwe chirimo. Chero muna Daniel chapter 2 mambo akazorota hope ndokudedza ng'anga dzake kuti dzimuudze hope dziya nekudzidudzira. Ng'anga dzakaita confession.
pavhesi ya 10 na 11 inotiyo Daniel 2 verse 10 na 11. Vakedhia vakapindura pamberi pamambo akati, hakuna munhu pasi pose ungagona kuzivisa shoko iri ramambo, nekuti hakuna mambo kana ishe kana mubati wakatongotsvaga chinhu chakadai kuno akachenjera, kana n'anga kana mukedhia upi neupi. Chinhu chinobvunzwa namambo chikuru kwazvo. Hakuna ungachizivisa kuna mambo asi vaMwari vasingagare nevanhu. Uri kuona ing'anga dzemubhabhironi dzaakuudza mambo kuti zvinhu zvamuri kutibvunza izvezvo zvinoda Mwari chaiye kwete vekuveza. Handitozviona ndo pakazonotsvagwa Dhaniel manje kuti achiuya anomirira Mwari chaiye. Ende Dhaniel auya mambo anoti iwe ndanzwa kuti unogona iwo. Dhaniel obva ati ina handigoni, kudenga uko kuna Mwari ndiye anozivisa zvakavanzika. Kana dai baivereka samukurero kuti vafana vanogona chikoro vaya ungadai uri mukana paanonzi ndibatsiro zvinhu izvo kuti vanhu vazive kuti kuna Mwari. Exactly. Vanhu vanofanira kuziva kuti no, Mwari ndiye anogona. But vafana vazhinji vanogona chikoro zvavanoita manje vanotamba stereki, vachidhakwa, vachiita zvese zvinonyangadza Mwari. Paexamu vobva vapasa. Muona opposite yacho manje yeti mararamiro avo ka angadai achitoratidza kuti chipo ichi vakachipiwa naMwari. Alright, famba. Saka ukatarisa kuna Daniel chapter 3 takamboiverenga muchikamu chakapfuura, vana Shadrach vakandwa mumoto nekuti varamba kunamata chifananidzo chiyacho, vakatadza kutsva, havana kutsva vakakandwa vari 3 ndobva vanhu vaona mane vanhu 4. Mambo Nebukadnezar ndiye akasimuka akati Shadrach, Meshach, Abednego, vakatodera mambo akachangamire vari mumoto. Zvikanzi tiri kuona kuti hamuna kutsva. Vakomana vachipindurana nevanhu vari muchoto. Zvikanzi Mwari wedu aona tisina mhosva pamberi penyu napamberi pake, saka atuma mutumwa wake kuti azotirwira. Ndobva mambo manje vati hakuna Mwari anorwira vanhu zvetaipi ishi. Saka kurati kwakuda Mwari chaiye. NdiMwari wekudenga. So in other words, vateereri patakumbonzwa kambo mufundisi chidzidzo chiri kubuda panapa vari kuti there is victory in defeat. That's right. Kuna Mwari. Mwari wedu haatadze kuita zvinoda kuitirwa vana vake. But pazvinoita unge zvisiri kuitwa, ameno bhobho riri kuvarairwa naMwari raarida kuzobuda ari iye ahwina nyaya. Ngatimbonzwa kambo touya toenderera mberi. Mambo wedu atidaidza kuchicho chake chekudenga, tumira sei mukutongwa mambo apinda awo mambo apinda
Tinomuchingamidza vateereri. Tiri muhurukuro yedu kurwira kwaMwari. Yes. Taona muBhabhironi vachiuya kuzorwisa Jerusarema nekurikunda. Yes. Nekutakura vana vaMwari dziri nhapwa. Yes. Tiverengere Daniel 1 verse 2. Daniel 1 verse 2. Ishe akaisa Joakimu mambo waJudha muruoko rwake, pamwe chete nedzimwe nhumbi dzeimba yaMwari. Iye akaenda nadzo kunyika yeShinari. Kuimba yaMwari wake akaisa nhumbi muimba yokuchengeta pfuma yaMwari wake. Panapa Nebhukadhineza asvika paJerusarema akunda Jehoakimu. Haana kugumira pakungomurwisa chete nekumukurira. Akatakura zvinhu. Akamhoresa temberi yaMwari. Right. Kupinda imomo kutora midziyo kwakutakura kwakubva aenda nayo kwakunoiisa mutemberi yaMwari wake kuBhabhironi. Alright. Sekuratidza kuti imimi manhapwa dzedu naMwari wenyu futi anhapwa kuna bheri madhoko. Alright. Andito wazvionaka. Saka vana Daniel vaibvunzwa mibvunzo yakafanira kuti imimi vakomana katimbonyatsotaura takatarisa zviri pashiri pachena. Kunyatsotaura fair. Kana Mwari wenyu ari Mwari wechokwadi. Tine mibvunzo yatoda kuti mutipindure. Nemhaka yei Jerusarema rakundwa? Number 1. Number 2, why Jerusarema raadongo? Alright. Ipo paripo panogara Mwari wechokwadi. Number 3, sei imimi manhapwa? Alright. Number 4, nemhaka yei midziyo yaMwari wacho wechokwadi tinayo muno miri mutemberi yani yabheri madhoko. Handiti mazviona? Nemhaka yei zvakamira zvakadai so. Alright. Handiti wapaonaka? Ende unomboona kuti mibvunzo iyoyi kai inovhunzwa kumaKristu nhasi. Inovhunzwa yakuti alright, tomboti mimi Mwari wenyu kana mati ndiMwari wechokwadi. Nemhaka yei iwo wakadzingwa kubasa ukasiya basa? Iyo iri nani yekubasa inonetsa kuvateereri ndekuti ndakakudza kudhara kuti uya kwedu ungadai wakatoroorwa isina. Nemhaka yei usina kuroorwa? Ende vamwe vanobva vabvunzwa kuti kana Mwari wako ari Mwari wechokwadi ngei asingakuitiriwo something? Sei muchato wako wakaparara? Kana Mwari wako ari Mwari weidi chaiko iwo? Ndakakuudza kuti dambudziko rako rinoswera rapera iri. Isina. Ende vamwe vanobva vabvunzwa kuti kana iwe uchinyatsokunamata chechi yenyu iri yekunamata zveshuwa sei makazvara mwana akaremara? Unoziva kuti pane mibvunzo inorwadzisa. Saka mirai musati mapedza. Mukurero kuti munhu achiita unani hwake hwokuramba ari pamberi paMwari panouya mibvunzo yesei, mumind make anofanira kuva nemhinduro yekuti there is victory. Anofanira mhinduro yaanofanira kuita hande pana Isaiah 43 verse 2. Isaiah 43 verse 2. Kana uchipinda nemumvura zhinji ndichava newe. Kana nomunziza hadzingakunyudzi. Kana uchifamba nemumoto haungatsve. Nemurazvo haungakupisi. Right. Alright. Saka maKristu vanofanira kuita mhinduro sedzaiva nana Daniel. Dzekuti ndichapinda nemumoto. Right. Ndichapinda nemumvura. Right. Asi haindiveredzi. Moto haundipisi. Saka muri kuti musilabhasi yaMwari yekunamatwa kwake pane kupinda nemunzizi. Right. Bhaibheri haridzidzise chiKristu chisina nhamo nematambudziko, chisina kushungurudzika. Vhangeri rakadaro ivhangeri renhema ringoti kana wangotendeuka bedzi wauya wamuchechetere zvese zvapera wamutserendeti tagara nanzva. Saka mukundikonfuse because pandinokudzwai muchiparidza pane pamwe pamunototaura kuti nengari yekuti wauya kuna Jesu murume anga asisiko kumba kwe6 months unowana ako kumangwana. Saka handipanzwise because apa vhesi ikai iri kuita kunge zvinonzi Mwari anogona kutokutendera dambudziko roramba riripo, but dambudziko riya risingakunyudzi Mwari oramba ainewe. Hanugona ndo zvandiri kunzwa apa. Exactly. Kuti Mwari haakuite kuti usapinde muchoto. Hanzi unopinda but hauzotsve. Ini ndo manzwisiro andiri kuita. Saka Bhaibheri rinodzidzisa Mwari vanopa simba nekutsungirira uri mukati mezvakaoma. Iverenge pana Vakorinde unzwe. Vakorinde yokutanga 15 ungozotaura. Ndiri kuona Vakorinde yokutanga 15 pa 58. Saka hama dzangu dzinodikana, mirai makasimba, murege kuzununguswa. Mubatire Ishe zvikuru nguva dzose.
muchiziva kuti kubata kwenyu hakungave pasina munasha. Right. Saka kudzidzisa kwebhaibheri ndekuti vatendi mirai makasimba. Right. Regai kuzununguswa. Kune zvinozunungusa. Kune zvinosheka faith, zvinosheka kutenda. Mwari ari kuti kana mapinda musituation dzakadaro, regai kuzununguswa. Alright. Muchapuwa mubayiro kana makunda. Alright. Handiti wazvaonaka. Pane chimwe chinhu chinofanira kuti chinzwisiswe sechinotaurwa pana John 18 pa 36. John 18 verse ya 36. Right, inoti kudii? Jesu akapindura akati, ushe hwangu hauzi hwenyika ino. Dai ushe hwangu hwaive hwenyika ino, varanda vangu vangadai vairwa kuti ndirege kuiswa kuvaJudha. Right. Asi zvino ushe hwangu hauzi hwepano. Saka Jesu ari kuti kuvatendi. Kana mauya kwandiri hatirwire ushe hwenyika ino hweupenyu hunohu. Alright. In other words, ari kuti mubayiro wenyu kana mauya kwandiri hauzi hweupenyu hunohu hwemunyika ino iyi. Saka muri kuti victory womberi kudiwa naMwari ndeipi? Right. Hazvireve kuti muupenyu hunohu hakuna mubayiro ayo. Uriko. Mubayiro uriko. Asi rekaunzwe pana John 14. John 14 pa 27 verse 27 iri kutiyo, ndinokusiyirai rugare, ndinokupai rugare rwangu, handikupei sekupa kwenyika. Mwoyo yenyu irege kumanikidzwa, irege kutya. Right. Jesu ari kuti kana mauya kwandiri ndinokupai rugare. Asi rugare rwangu handikupei semapiro anoita nyika. Nyika inoita sei? Inzwaka kuna John 16 vawavereka pana John 16 pa 33 udzwe kuti inoti John 16 verse ya 33. Ndakareva izvozvo kwamuri kuti muve nerugare mandiri. Panyika munotambudzika, asi tsungai mwoyo, ini ndakakunda nyika. Right. Inzwaka panapa Custon. Jesu ari kuti panyika panapa kana mauya kwandiri, as long as muri munyika muno muchatambudzwa. Right. Ndio saka pamunamato wake wokuna John 17 ari kuti handizi kunamatira kuti muvabvise panyika. Tufanira rabatiri. Takamirira the second coming. Right. Tiri pano panyika manje pane madambudziko. Okay. Pane zvinoshungurudza mumichato, kumabasa, mudzimhuri, pomuviri yedu pautano nevana. Vana vari kuita madrugs, vana vari kunetsa. Exactly. Right. Newabereki. Kuna vamwe vabereki vanobhinya wana. Pane kushungurudzana nekushungurudzwa muupenyu huno. Zvamuritaura izvi nekumaKristu. Right. Alright. As long as ari munyika muno. Alright. Saka Jesu ari kuti manje uri muKristu nomukandosaka vamwe vakazopedzera wakugadzira dzidziso yayo kuti aiwa vatsvene vanofanira kubvutwa vatize nhafu dzenyika, but bhaibheri harisi kudaro. Riri kutotaura kuti zvino muri panyika unotambudzika. But Jesu ari kuti manje chikomborero changu uri mukati mekutambudzika ikoko, ndinokupa peace, ndinokupa joy. Joy yaMwari haibvisi madambudziko, haibvise nhamo. Nhamo dzirimo, iwewe unoramba uine kugadzikana. Chii chinoita kuti uve nekugadzikana? Kunzwisisa kuti tinonamata Mwari wamasimba ose, Mwari anogona, wekuti pakupedzisira. Mirai, ndoda kuti musataure neni, ndoda kuti mutaure nevateereri. Ndione kuti munogona kuti vakunzwe here kana kuvafesa. Muri kuti here pamwana anotenda muna Mwari ane 35 years, nganditangire padhuze, asati aroorwa musikana. Muri kuti here zvinogona kuti at 35 years ave aine joy and peace. Izvozvo ndizvo chaizvo zviri kutaurwa nebhaibheri, kwete naRWODZI. Kuti unogona kuva nepeace, unogona kuva nejoy. Joy yacho haireve kuti unobva waroorwa mangwana. Aiyo, ndatopanzwa. Wapanzwa kaipapo. Mwari anogona kuti uroorwe. Handitika mangwana. Mwari anogona zvakare kuti chero usati waroorwa, usiri kuroorwa gore rino, asi ugare uine kamwe kakugutsikana nekakugadzikana, kuti chero zvikanonoka, asi Mwari wangu vanogona. Alright, kubatsira yapo.
unenge wakatororwa pastor but dza almost 13 years hapana mwana ende urikutozwa kuti vanhu vakukutaura ana tete vamwe vanonga kutoti he murora ada kungobhidhaira panapa chatinoda mwana hatidi munhu anongobhidhaira panapa muri kuti here uchitenda kuna Mwari unogona kutopfuura nemumoto wakadai ukasakupisa exactly unenge uchipisa asi ukange uina Mwari because moto uya wakakandwa ana Shadrach waipisa because wakauraya masoja akavakanda vari kunze kwechoto asi ivo vaina Jesu manje vakaonekwa vakasungunuka hanzi havana kutombonhuwa moto. Saka sei papa maexample andiri kupapa Mwari anozobuda bhobho papi victory iri papi asi kuti takufananidza nenyaya yaPauro ari mujeri ende munoziva kuti chi tomboti kwezi Mwari anowinei pakundinyima mwana mufundisi right haasiri yakunyima asi atendera mamiriro ezvunhu kuti usave nemwana asi zvakamira zvakadaro iwe uchinyatsonzwisa kuti Mwari wangu anogona because ndiye akapa Sara mwana Sara akaita mimba 89 aguma kutevera ndizvozvo Abrahama amudhara iwe unonyatsoziva kuti Mwari wangu anogona ini ndiri pa 35 ndiri pa 40 aiwa handisati ndasvika handisati ndachovha Mwari wangu anogona asi tomboti Mwari vabvumira handiti wazviona because papersecution iya yataidzidza iyaya Mwari akatendera kuti avafe ndo paya pamaitsanangura kuti nhoroondo dzenyika dzinototi maKristu akatowedzera kune vamwe vakatourawa vachiurayirwa vhangeri irori saka unenge uchiti kana Mwari vatendera kuti ndife sekafiro kakaita vamwe vatendi vekudhara ndiri mudambudziko iri zita raMwari ngarivongwe ndozvinodaidzira Jobho Jobho anoti iye ndakauya pano panyika ndisina chunhu ndikambozviunganidza Mwari vachitendera but iye zvine zvese zvaparara zita raMwari ngarivongwe. Alright pastor itai so because tikudzidza nyaya naDhaniel vachiendwa navo vachinoita napo saka muri kuti kuendwa kwavaenda navo kuyako pane victory yaive yakatotariswa naMwari saka ndoda kuidzosa nhasi munoti kudii mwana wokuti vabereki vake vese vakafa aine 2 years haasi hake nhapwa ezi mumabrackets kuti slave obva apedzisira akugara nevamwe tete but tete ava vatori kumaruzevha vabereki ainavo vaitwa kutaura ende ikoko hazvisi kumbonyatsoratidza kuti muri kuti here masituation akadaro anenge ekumboitwa kunge unapa ndikuedza kukombeya naDhaniel zvavakaitwa nezviri kuraramika muri kuti here nyaya dzakadaro there is victory in defeat. Unoziva kuti wandirangaridza nyaya yakaitika pane kamwe kamwana baba naamaika vairarama upenyu huri poshi amene kuti unoisa poshi kureva kuti une mutsindo vafanira izvo vanenge vaiti une bling right. One day vakangopinda maaccident ndokupwanya mota ichibva yapwanyika vakafira passport mwana akabuda asina kana scratch but tete vakatora kamwana aka vakaenda nawo kumaruzevha sizvarutaura kuminda mirefu but tete ava vaitya Mwari tete ava vakararama vakarera mwana uyu kutaura kunoku chiKristu chine mwana iye chinoyemurwa unoziva nenharaunda which means there was victory padefeat kunge pafiwa kuti Satani akati aparadza vabereki vemwana uyu vanobva vaita sekuti hakuna Mwari panyika yeti kunorarama kwakaita kamwana aka kari kuminda mirefu kachichengetwa natete nhasi kaburitsa gamba pakutenda ari kuenda kudenga panorira wamata saka zvinhu zvaMwari hatigone kuteera tsinga dzazvo dzese tichibva taburitsa hanza kuti izvi zviri kureva zvakati izvi zviri kureva zvakati izvi zviri kureva zvakati muKristu anofanira kurarama achiziva kuti Mwari haakundwe saka panzwisiro andiri kuita vateereri pataverenga tsamba yaPauro ari mujeri achiti zvaakutokonzera kuti vakawanda vatsunge pavhangeri nekudzidza kwatikuita bhuku raDhaniel pfungwa iri kuburitswa namufundisi yekuti tifanoona patiri kuenderera mberi nekudzidza bhuku iyi ndeyekuti tibva taziva kuti mazuva ano atiri kurarama anorwadzai zviri kuita kunge zveshuwa Mwari wedu ari kudhifitwa but chatatodzidza mubhuku raDhaniel ndechekuti padhifiti iyo pane victory inotyisa yaMwari saka handizive vanhu takasiyana vari kunzwa chidzidzo chinechi kune mumwe ari tonditeerera ari kurwara ndaitaura nemumwe bhuru wangu takapedzisira kuonana kuhigh school
amenoti akatsvaga sei nhare dzechirongwa chinechi izvinei zvaakadiagnoiswa gomarara cancer. Ndikati ndiwe here shuwa zvikanzi ndini ende akatanga nongoisa message akati pastor ndikavhunduka ndobva ndakutotaura naye anonzwa chirongwa chinechi every time saka ndiye wandoda kuti ndimbotaura naye nevamwe vakadaro kuti inzwa bhuru wangu uri kuita ungu wakadhifitika uri pamubhedha ipapo wakandiudza mwedzi yawaanayo uchirwara nevamwe vese vari kunditeerera varwere tikada hedu kuita pfungwa iri kudiwa naMwari mumasituations anorwadza atiri kupinda kutaura chokwadi there is victory ahead. Mwari wedu anopinda nesu mumasituations akadaro Mwari wedu anobuda nesu anotipa kukunda kuri kwekuti Mwari atendera kuti zvimwe zvacho hazvigadzirisike uchiri mupenyu at the resurrection morning pasecond coming Mwari achaita victory wakumuka kurumuko rwevachaponeswa. Ndoda kuti muoneke vateereri. Tinotenda vateereri nekuva nesu muchirongwa. Kana paita mibvunzo kana pamwe panoda kubatsirwa kunharaunda kwamugere ikoko tsvakai hama kana shamwari vanopinda sangano rema-Seventh Day Adventist muvakumbire nemadambudziko nemachallenges enyu vanoziva kwekuenda nemi. Pamwe pacho munogona kutifonera kana kutumira mamessages panhare dzinoteera 0775 460 175 0775 460 175 kana kuti 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vakuchengetei tisangane muchirongwa muchikamu chinoteera. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwike tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa unganyaradzwe nyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwe tenzi wenyanza tenzende tungamirwe ndasvikanyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwenga